Pamusoro idare. Inini ndini ndakwira dare ndiri kuti murume wangu andibudire pachena maererano nemagariro atiri kuita kubva tichingoroorana kusvika pari zvino. Munogara sei? Baba mazvinzwa? Hanzi ndibudire pachena nemararamiro nemagariro atiri kuita mukuti kudini? Ah, ini handizive kana pane pandiri kumukanganisira ndopandiri kutokumbira pamberi pedare kuti ataure chikoro cherumerano. Hatisi kukunzwa. Ini handisi kuziva pandiri kumutadzira saka ndopandakumbira kuti ataure chikoro chene pamberi pedare asingapedze kuwa zvigaro. Pachena pacho muri kumuda here mudzimai wenyu? Ini mudzimai wangu tiri kumuda problem naye. Amai mazvinzwa, hanzi ndokudai. Saka taurai tinzwe chichemo chake. Inini murume wangu kubva tichitorana taane 2 years. Akanditora achitoziva kuti ndine mhuri dzangu, asi mhuri dzangu hadzide pamba pangu. Mwana wangu chaiye ane 4 years anotaura kuti handikwanise kugara naye nekuti haakwanise kupinda mumba mandinorara kana kuti mandinogara inini, amai vake nababa wake, nekuti mwana wangu kana kuti vana vangu vacho vandinototi vadiki havakwanise kutomboya kana kuholiday pamba pandinogara. Kubva ndichitorana nemurume wangu, ndofunga takangoita 2 months, ndokubva adanana nemumwe mukadzi aigarawo paseri pedu. Achinditora akati yeni ndinoda zvekumasowe, ndiri mudzidzi. Panguva iyoyo inini ndikanga ndisingatomboende kuvadzidzi because ndikanga ndatombokuenda ndakazozvisiyawo, asi ndakati aiwa, iri harisi dambudziko, kumasowe ndakasununguka kukuenda nokuti ndakatombozviita. Ndakagera musoro ndikatendeuka, tikatanga kuenda kumasowe. Asi kubva zvatakatorana, murume wangu haana kana musi one waakaenda neni pamasowe pake paanonamatira kuzotaura kuti a ah, ndakazowana uyu ndiye mudzimai wangu. Masowe edu kumudzimai ndipo panapa. Ndakaita zvekudirectonzi famba so so so, ukasvika kumukuyu unosvika unopawana. Kubva ipapo pakaita 5 months asingazive kumasowe. Paakazodanana nemukadzi uyu akaita dzimwe 2 months mumba ndisingambomuzive, asi achitoraramo, anongopindawo zvese, tobikirana, togeza, ndomupawo mvura, todya, orara, ininiwo ndorara. Ndakazoenda kumasowe ndikabvunza kuti chinamato chemurume wangu, ndimi munomuziva, munonamata naye pano, chakamira sei? Akashedzwa, akauya, nyaya ikataurwa. Akaedza kuzvininipisa but kwaingova kunyebera. Akanzi kumbira ruregerero mukadzi wako, because panguva yandikazoenda kumasowe ndikenge ndawateera nomukadzi uye ndikawabata, ndikamurova mukadzi uye. Ndadzoka kumba tichiti taregererana kumasowe kwacho, takatosvika nzira dzapararana. Tichisvika kumba haana ini akabva atoenda, ini ndakatotanga kusvika kumba. Akazopinda futi kumumba kuma11. Achisvika mumba kuma11 akasvika ondibvunza kuti iwewe, nyaya dzese dzandichitaurwa kumasowe wambodziudzwa nani kweiwawayo? Ndakaiwa wangu achindibvunzawo nhoroondo, ndichidini, ndichitsanangura. Zvikanzi uchanyengwa naiwawo anhengi naanhengi wako vekumasowe iwawo, watobhuka mechineni. Achibva atopama dzimwe 2 months pamusoro. Aibuda akabva kubasa, osvika, oenda kwaanoenda, odzoka ndarara, onzi muka undipe chikafu. Ndomupa chikafu zvese. Mangwana kuseni achimuka achienda kubasa, ndomuka ndomubikira, oenda. Achidzoka ndizvozvo, ngoma ndiyo ndiyo, hapana chakachinja. Ndikati aiwa, hapana chakaipa. Ndambomubvunza kumashure kuti mukadzi wako akaenda, akaenda nechikonzero chei? Akati iye munhu anozviona ega kuti panapa handichadiwe, unongomuratidza neaction. Ndakabva ndazviona kuti okay, ndo action iye iyi manje. Pano handibvi, ndakaramba ndiripo, ndakashingirira. Akazoda kudzoka mumba. Adzoka mumba muye, musi waakatotanga kudzoka chero ndanga kutorarawo ndakapfeka zvemukati. Ndopaakanditi ko uri kurara wakapfeka kuitongo munhu usina murume sei? Ndikati ko ndinaye here? Urida here kuti ndingorara ndakapfekenurirana gondwa? Akandirova musi iwoyo, akanondirovera izvozvo. Akati achibva aita zvaaida kuita, ini ndichichema kudaro. Akaita akapedza, ndakamusiya akadaro. Adzoka kudaro so ndakazomutaurira kuti iwe, patiri kuita zvinhu izvi, inini ndine pain yandiri kunzwa. Zvikanzi ako bva atanga futi kuti anzi inini kana muchicomplaina ndingaite sei, regai ndingokusiyai. Kusvikirana ndakazomuti ndoda kumboenda kuchipatara. Kuchipatara kuye, musi wandakataura ndoda enda kuchipatara, akandidivheta route. Ndiri kuti ari kundiperekedza. Akasvika kuchipa kurengi, zvikanzi andiperekedze kuBindura, ndoda kunotora chitupa changu. Kana tauda kuzovhura faira kuAlpha kunodiwa chitupa, handitive chako nacho? Ndikati ndinacho. Takaenda kuBindura, zvikasvika zvikaramba. Takadzoka tikazochitorera kutown center, ndokudzoka kumba kwedu. Tagara tichirarama kudaro. Takahodha huku dzedu tichitanga kugara muna April last year 2024. Tahodha huku dzedu takabva dzakuda kunotengeswa, zvikanzi ngatiforome zvidhina tizotengesa zvidhina zvine mari. Munomu mushamba mune chikambani chokuti chikakupai basa munogona kushanda, mozovhura mafaira muchiita mastendi enyu. Tikachanza tinenge tapinda mukadzi, ngati hapana chakaipa zvachidaro. Alright, mama, makwirire dare. Dare rangu ndarikwirira pakuti chekutanga, magariro edu nemurume wangu kusvika nhasi mumba medu hamuna bonde rinonakidza. Chaanogona ndechekuti kana adiwa kunze uko mumba anoya kozvikwidibira, anorara pamusoro pegumbezi raukararira ukafuga, iwe anopikisana newe. Kana ukafuga iyi, iye anoya pamusoro peiroro. Kana asiya izvozvo, kana ada kudzoka, hapana kufara. Zvaari kuda iye ndo zvaanoita panguva yaanoda. Nyaya Ndokumbirawo, pavakakunyengai makavataura kuti mune vana venyena? Ho. Vakati chii? Vakati vana tinochengeta, ende vana vanochengeta. Good, mirai makadaro. Baba, ndizvo here? Pavana takawirirana. Right, hanzi kana wazvova sanzu wazuva nechi nemashizha aradii, manga mazvipirani ko, chii chakazochinja? Dambudziko rakaitika nderekuti amai avo vasvika pateme yekuti wakanga wakubuda munhu pasina tsarukano. Saka zvinhu izvo ndasvika pateme yekubvunza kuti urai, ko munhu zvaari kungobuda mumba muno musina tsarukano, agona kuenda oita 3 days, 4 days asipo, wodzoka mumba, ndaizvitangira ndonyara ndoti mwana. Saka ndakamboedza kugara chiunza pamwe somunhu mukuru achaedza kuchinja maitiro ake, but akaramba achienderera mberi. Patikafikiseka muchidaro, chisiridzo chamakawirirana pakutanga nechi ndochamaifanira kuita. Pawana handina chandoti ndakapusa, because inini ndichigara naamai handifunga tairoja imba one, asi waimanikira chete kuti wana wauye kuti tipinde muimba one. Kati kuti wana wauye tipinde mumba one hazviiti. Waitsvaga imba wani usati mutadzivanana? Imba tairoja mutauni. Mutauni unotsvaga dzii? Mari tatisina, zvika zvatiomera. Waida mukadzi edu, wana usina? Wana handina problem na base, chikafu ndaitumira. Vari kwavari? Wachigara naamai. Aiwa, kwete. Alright, vava nenyaya iyoyo kuti hatisi kuita bonde, munosikotsitsirira magumbezi mauya Nyaya yebonde yakatanga nevana. Nyaya Ndo yebonde nyaya dzinogadziswa ndidzo dzamai. Nepane yestand. Nenyaya Yestand. Aichini, ngatipinze. Zvese. Ngatipinze nenyaya nacho uri kuti kudii? Nyaya yebonde yakatangira pakuti amai pakubuda kwaita indasinganzwisikutarusira kupi, vanogona kutoita 2 day, 3 days vasipo. Saka vachidzoka mumba, mukati memwoyo wangu ndinofira chii? Unonzwa kunga uri kuchiita izvozvo. Two, tabva ipapo totora yekunamata. Nditi wakava munhu wekushandisa mushonga mumba, ndikatazaziva kuti mushonga wachiriwo chawo ndochii. Saka zvinhu izvo ndaigara zvichitongesa kuti ndiwabvunze. Andautaura mushonga ndewei? Amai, anzi mushonga ndewei? Pavari kutaura kwese ikokoka, zvavari kutaura nhasi, kana kuti kanzi ndinobuda mumba, vari kunyepa. Nyaya yebonde iyi ndakaneta kuenda kuna nasekuru, vairara wakapfeka, vakasvika pakuzorara vakabvisa, asi bonde mumba musina. Takaneta kugadziriswa nyaya yemushonga yavari Amajamba kutaura. amai. Ehe. Dzokai mubvunzo. Nyaya yemushonga Mushonga yavari kutaura, waona. Mushonga wavari kutaura, mushonga wandakanwa inini mushure mekunge ndaenda kuchipatara inini tanorapwa, ndofunga ndakabva pamiri ndikati, ko imimi honai zviri kuitika izvi, zvakamboitika izvi nezviri kuramba zvichiitika. Ndakamboti ndoda kunotariswa chibereko, makatsika-tsika, ndakazoenda zvenharo. Mushure mekunge ndaenda ikoko kuchibereko kuya kuya, ndopandakasvika ndikanzi, amai, toda kukubayai, motenga mapiritsi aya, mune discharge yamuri kubuda. Handina kuziva kuti zvairevei. Ndakarapwa ndikadzoka. Chandakadzoka ndechekuti ndakanotaurira baba vangu kuti endaiwo muno, ndanzi endaiwo munotestwa HIV. Ndochinhu ndakavanyepera nokuti vakanga vasingadi, asi ndakavati tizvitora sekuti zvabva kuna nesi. Zveshuwa vakazvivhunduka ipapo, vakatakura kadhi rangu vakaenda kukliniki, vakadzoka vachinditi, iwe wakarapwa siki, hauna kundiudza sei? Waifana kuuya uchinditaurira. Ndatonzi nanesi mukadzi wenyu aifana kuuya kokuudzai kuti ndarapwa siki. Ndopa ndikati, aiwa, makasununguka, handei kuna chiremba vakandibatsira tonotsanangurirwa. Matsananguriro avakaita patakadzoka Mushonga wabvunzwa namama. Mushonga uyu ndopandakazoti Aiwa, mushonga wechirungu, handifunge kuti mushonga wechirungu unataurwa nemunhu kunzi mushonga wei. Renge riri gwenzi rokusuka chibereko. Zvekunwa kwangu inini. Sivarume, saka makataura izvozvo. Mabudiriro nyangoma hatizivi. Tinongotenda zvamataura. Hanzi anga rigwezere chibereko. Nyaya yeproblem yekubviswa chibereko kumasowe kwedu kwadzidzi kwatonamata pana ana amai vanoita zvinhu izvozvo vataura amai kuti hande Iwe iwe mukuru. Ana amai vanoita zvokuti chiwenyu ariko. Kune varume kuti vanokuparidze kuti chihure hachidiwe asi waichiita kai. Saka ngatitaure nyaya tinokutesa nechi nyaya. Izvi zvinoda kuwanda nazvo izvi hazvina kana basa. Tokushandisa imba yako kuti munani. Eh, nhau iripo ndeyekuti iwo kubatsirwa kwaifanira kuenda kubatsirwa kumaswe kana zvinge zvaramba tichienda panext stage. Eh, tinoti isu toziva kuti isu pakuirana kwedu kakuirana zvekunamata. Eh. Inini pamaiti amai mati makaenda kubasa inini maisvika muchiona amai vasipo vabuda ndizvo? Amai ava vaita 3 days 4 days wasipo. Aiwa, ndoda kuti mungokuza mubvunzo. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Eh. Amai vadzoka maizoita sei? Ndaigona kuvabvunza sometimes zvimwe zvinhu ndongo handidi zvangu zvokutaura ndinongonyara ndongovabva kuti asi munhu akapawo. Kunyarara kwenyu kazi maitorera nyaya. Vanenge vaenda kuba mai. Nemaenda kuba. Handina musi Madhezi wandikambodaro. ekutanga wakati wakaenda kubhindura nditi kubhindura Handina musi kwakaita mazuva wandikambodaro. wasipo wadzoka kubhindura ikoko. Kwasisi wangu After kubhindura five- wandondirambidza. Izvozvi mai majuro ndopakazotanga kubuda nhau yekuti wakuti izvoni ndichakumbira mwana mukoma pane mwana mukomana wavo handiti ndakamutora ndikati ngauye kuno since anenge ava munhu akura handiti ini ndine contract yekuvaka ngaapota achidzidzirwa chi mabasa dzimweni dzenguva anowana chinhu chaanobata chichazomubatsira pai paupenyu hwake handiti saka vakazenge vakundudza zvekare kuti a ndichatokukumbira pamazuva anochera kuti ndiende kubhindura nemwana anoona ana baba vake kunova ndiko kwaigara vachienda vachiita vari kuenda kunana sisi wavo saka ini mukati mombe yangu ndinofira sei? Azobudisa chokwadi chake. Ari kuti ndikubirwa ndikuchengeta munhu panapa. Ndichifuga munhu. Achidaenda kubhindura vanosangana nemurume wake. Ende pamutemo watinoziva ndokuti kana ava amai vane vana ava handina kuramba kuti vana ndikavagamuchira pamba panga nditi kana kuri pane urongwa hwekuti hama dzevana dzinoda kuona wana kubva kuna amai ava zvinotoya zviri kumusha kwavabereki kwaamai ava avo vabereki vamai ava ndovanozivawo zotaura mukwasha nhau iripo ndeyekuti mukadzi wako uyu ane kwaakaita vana handiti saka pane urongwa huripo zvobva zviri kubva kuvabereki wake zvinhu zvakajeka kwandiri izvi. Chichibatsira kuti ugadzise imba yako mukadzi wako uri kumuda. Ini mukadzi wangu ndiri kumuda. Chimuudza zvausiri kuda zvacho. Chandinokumbira ndechekuti pakutaura kwandikaita naye madhezi apera ndakamutaura pandakaita bhizinesi akaita taita zvekutengesa itira bhizinesi rako paumba kana pari paunenge wafera ine chinasa kuona kuti uri kufera wogara paumba izvo unotoshanda muwafa ndogara muwafa ndinosvika patime yekuenda kutenga chikafu kujikoni everyday asi mukadzi ari paumba Horaiti mari dai ichipinda mumba ichishanda mumba handi zvinobatsira zvimwe zvinhu but ndosvika paumba hapana munhu ndopinda busy ndenge ndotenga chikafu kujikoni chokuti ndidye masikati inini. Kwete. Kubhindura kunogara sisi wangu. Aiwa, nyaya vakutaura ndeyemu-alpha. Yemu-alpha wanoenda kunotenga chikafu kana ndikarwara inini vanoenda kudya kukandina. Ndikarwara havambozive kuti mukadzi anonzi waswera sei warara sei. Kana vakaenda rwendo kwavaenda havazive kuti vakadzoka vanosvika pamba vachiti Asi mawanzwa here nyaya vari kutaura? Nyaya vari kutaura yese kunyepa changamire. Alright amai. Eh, Anoda mazuva. Iye atanokudai, mamungabuda pachena tinoanokudai. Hawandide baba. Izvozvi tine 3 months. Ndawa ndasvikira mumba muine mukadzi. Ndine video randakatora mukadzi ari pamubhedha pandinorara. 3 months baba ava ndovazive mumba. Awanondidei? Unobuda mukadzi wako kuita sei? Mukadzi wako ndinobuda handina problem ndinogara kumba semagareta mazuva ese. Ekusarara naye? Handapana kumboramba kurara naye. Handina pana kumboramba kurara naye. Mazuva apera akati mukadzi wako ndinobuda izvozvi. But amuti abuda iyi baba zvamunogara padhuze endai munoita zvamunoita. Akauya panapa mukadzi ane ukasha huru apa. Ungoti munobvisa hembe iwo. Ndosati kutaura kuti kana paine problem. Endai kumba munogadzirisa murare madzimai. Ndozvamakurira izvozvo izvo. Zvamakurira hamusi kuda kuzviita mukutyei. Enda. Ini hapana chandinotya. Ah. Usave unawo hausi kuda kuseva. Chisona ka haudi kusona. Tinoda kuti tisinei. Handina chandinotya mambo asi nhau iripo ndekuti amai ava dambudziko hombe rinonyanonetsa nderokuti vanongobuda voenda. Vobuda voenda. Kana muchiita business Chinzwa nedare. Chinzwa zvitaurwa nedare. Mukadzi haangauye kundinyepera panapa kuti ini bonde ndiri kurishaya. Iwe uri kumirira kuti mukadzi uyo abatwe nechikomba kana kutaura zvauri kutaura kuti zvababa vakamupa mwana. Iwe wasevhisa mukadzi wako sekumutora kwakaita uchigara naye. Ini handina problem apo izvozvi achibva koripota musuroka akakwira dara musi wefriday chaka ndichibva kugora ndikamusvikira hamuna zvinhu zvake kana one nanhasi agare kumba kufunga kwenyu neichibvira chini mugara kupi amai Ndiri kunogara mwana wangu. Kupi? Useko kuchikoro. Ndakabuda mumba nepamusaka pokuti musi wandakakwira dare chaiwo chaiwo akauya uya akafuta pamba pedu isati totaudzana chanogona kusvika kana aine mhosva yanodawo kundipa ondipa ogumbuka torara full stop hatina nguva yekuita nyaya hatina nguva yekuseka hembe makwira dare Ndakwira dare inini akauya mumba akati imimi mandikwirira dare chiiko chiri kuitika ndaona mupurisa wamambo asvika pano ndakaramba ndakanyarara ndikati muda kuti ndikupindure ndichiti chizvivanzi iwe ndochipindure nokuti ndonoziva zvinoreva dare ndikati madiiko kuwabvunza zvikanzi basa raundikwirira dare inini watanga kupopota aundikwirira dare inini neeji yenyu amai takangopedza dare mese munhu vanhu vakuru endai panze apo endai panze Munotaurira zvamunofunga kuti zvingabatsira kuti imba yenyu ifambe. Kana yaramba kufamba, tichiona kuti haifambe modzoka moramba nazvo pachena. Endai panze. Pera.